Kuru paEdmundston Farm. Aiwa nakunda ndwa kufara chaizvo. Ndatengerwa fodi yangu kusvika pa $5.10. Zvinhu zvandifadza kuintaro agro. Ndine mudhumeni wangu akandipa mafertilizer akandifadza anonzi Zodwa Piri. Handinotenda chaizvo. Dai varimi mese mukauya kuintaro kuri kutofadza. Sandi kufara kwandiri kuita. Kana mari yechikoro ndiri kutoiwana kubhadhara vana vangu matwinzi vari kutokwana.